maneno rikandikwa senga njenyaMwari tsaramango Jesu. Amen. Mwari ndimwana wakanaka rikaendipe rukudzo kuti magosa ese utungamiri wese uye namufundisi wedu muzita raJesu. Amen. Ndinofara nhasi ndaperekedzwa nemwana wangu. That's my daughter, my second born. Ndatichemberei mbichana. No, the first born they are married. So ndinotenda Mwari chikuru. Rikaendeverenge book ya John chapter 5 from verse 1. After this there was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem. Now there is in Jerusalem by the sheep gate a pool, which is called in Hebrew Bethesda, having 5 porches. In those lay a great multitude of sick people, blind, lame, and paralyzed, waiting for the moving of the water. For an angel went down at a certain time into the pool and stirred up the water. Then whoever stepped in first after the stirring of the water was made well of whatever disease he had. Now a certain man was there who had an infirmity 38 years. And Jesus saw him lying there, and he knew that he has already been there in that condition for a long time. He said to him, "Do you want to get well?" The sick man answered him, saying, "I have no man to put me into the pool when the water is stirred. But while I'm coming, another steps down before me." Jesus said to him, "Rise, take up thy bed and walk." And immediately the man was made well, took up his bed and walked. And that day was the Sabbath. And the Jews therefore said to him, "Who cured you? It is the Sabbath. It is not lawful for you to carry your bed." He answered them, "Who made me well said to me, take up thy bed and walk." Wale wakudzwa kuda kushora rikaendera mati, "Baba wakatendeka, musheni wakarora, matiri pano maererano tinzwe kutaura kwenyu. Zvamakaita kare Mwari zviitike muupenyu hwedu nhasi. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Ndofunga nyaya iyi vazhinji tinoiziva. Tine hama iri pano yanga yagara kwenguva refu iri panzvimbo inonzi Bethesda. Nzvimbo iyi yanga ine dambudziko rekudai. Atanga kupinda mudziva kana mvura yabvongodzwa ndiye aiporeswa. Zvoreva kuti yaiva nzvimbo ine competition. Izvo rekuti anenge atanga roreva kuti ukatotangirwa no matter your situation hazvichaita. It was not fair. Kune vamwe vanhu vane machallenges ekuti semurume wandaverenga wekuti maybe he was paralyzed, akarara pasi. So panouya mutumwa akagomonza mvura vari active, zvichida ane dambudziko renzeve kana chimwe chirwere chekuti anenge ari active anogona kutanga kupinda uye asati apora. So Bible rinoti murume ndokubva agara kwemakore anoita 38 years. Anga ari right place but aibitwa nesystem. Nzvimbo yaanga ari yanga iri right, ndo paipora vamwe, but tsika yenzvimbo ndo yakamurwisa. Muupenyu hwatinorarama zvichida unogonzvudza nyika yauri haisi right. Gamba ungoti kune tsika dzenyika iyoyo dzinorwa newe. Nekuda kwokuti ukazviona munyika isiri right, kune vamwe vari kuitirwa zvakanaka. Life inandishuye zvekudaro. Zvekuti ukazofamba uchiendawo kumavirira kudzimba dzekuvakwa ikoko, unozoona kuti tiri munyika hwanira kuva. Saka unozoona kuti munguva chiri kundirwisa itsika yenzvimbo, but nzvimbo itori right. Nekuti mumwe anonzwa kuti I love this nation. Unoshaya kuti dai ndabudawo sei, ndabuda nepapi. Saka uchiona dzimwe nguva passport unayo, but mabudiro ndo anotokunetsa, but pfungwa yako ndekuti dai ndangowana mukana ndabuda. So murume wakagara panzvimbo inonzi Bethesda kwenguva refu. So Jesu ndobva auya panzvimbo, ndo zvanodira Jesu macho. Anotoziva kuti kune vamwe vasingoitirwa zvakanaka panzvimbo yakanaka. Nokuti dai nzvimbo yanga yakanaka zvokuti denga rakagutsikana, Jesu anga asina nidhi yekuendapo. Aingotaiwa kana dziva ririko mutumwa achibuda ikoko, mumwe nemumwe zvake zvichaita. But chakaita kuti Jesu asvike nzvimbo iyoyo, iko paimbouya mutumwa aitumwa. Wandiri kuparidza manje ndiye aituma vatumwa vacho. Kuda kuti akatoziva kuti nyaya yekutuma vatumwa inogona kunetsa vamwe kusvika ndainga inini muridzi wenyaya. Ndinofara kuti manherano anoti kushumira muridzi wenyaya. Nokuti kune vanogona kutuma muupenyu hwako, but zvichida
munofanira kunzwa. But kana ari Jesu ndiye unoziva nyata. Unotoziva kuti parakashumirwa umwe wakaitwa zvakanaka but iwewe nyaya yako hasati yaita zvakanaka. So Jesu wakaenda paBethesda kwete nokuti atumwa but ndiye aitotumwa vatumwa vacho but ane kuziva maari kuti vamwe havasi kuitirwa zvakanaka. Kuchikoro kana kaenda wangu vakaitwa zvakanaka vakapasa vakabudira muupenyu vakaita mabasa akanaka. Tatiri pasame school but maresults edu akati separate. Andiko nokunyepera vabereki kuti maticha akasiri serious. Vanga vatori serious vamwe vangu vakatopasa patatiro but isusu zvakaramba. Saka ndinofara kuti Bible rangu rinoti time and chance are given to all. Kuva nemukana zvinopiwa kumunhu wese. So Jesu wakaenda paBethesda ndokuona murume ane 38 years aripo. Chandinofarira pamurume ane mwoyo wekutsungirira. Nokuti ari mumwe pa30 years kana pa5 years aigona kuti handichada ndanoita nezvepano rega ndidzokere kumba. But akaziva kuti chakamusustaina kuti aramba aripo aibva matestimony evamwe. Nokuti vamwe pavaiwira mudziva vobva vapora aibvanzwa kuti anopasira pavakaenda pamwe ninopakona pavakaenda pamwe. Saka aingozva kuti zvasati zvaita kwandiri panzvimbo yandiri iri right. Ndo zvinofanirwa kukuchengeta pachechi kuti nyangwe zvako zvisati zvaita but ukanzwa vamwe achiti Mwari wakandiitira zvinhu ziva kuti vaite right because kunyika hakuna iriko. Ukanzwa pano vanhu vachipupura kuti Mwari wanipa basa, Mwari wanipa muchato, ziva kuti it's a matter of time. Yako nyaya Mwari unoiziva ende unoigadzirisa. So tinoita kuti urambe uri pakereke kuziva kuti Mwari une nyasha panzvimbo ino. So this man akaramba ari that place nekuda kwokuti aizona testimony yevamwe. Chida kuchengete pachechi kuramba uripo zvimwe zvese zvingaitwe makuhwa angaitwa vanhu vakasakufarira but iziva kuti vanhu vanongopupura zvinoitwa naMwari pano. Saka pano pana Mwari, it's a matter of time zvamwe zvinoita church. So akaramba aripo. Jesu wauya panzvimbo iyi. Jesu ndokubva ananga murume ane 38 years kwete ane 5 kwete ane 2 kuti ari kuandastenda kuti pano adambodhira nesenior wedambudziko anetseka kwenguva refu wekuti ari kurwadziwa nguva yareba ari kuziva situation yake yaneta. So Jesu paanosvika anoapurocha murume uyu but mubvunzo wake ndowandichallenja kuti shumire vhesi. Anobvunza murume uyu kuti unoda here kupora. Ukaona munhu akaenda kuchipatara isaini yekuti kupora anoda. Saka haana nidi yekubvunza kuti unoda here nekuti chakati chakabviswa kumba uye pano anotoda. Saka mubvunzo isiri wakabvunzwa. Nyaya yakaita kuti mubvunzo uyu uvepo ndowokuti nzvimbo iyi zvanzi anenge atanga kupinda ndiye anopona. Saka murume zvanzi akawanikwa akarara panhoo yake o pameti, which means kurara was a sign yekuti murume unyangwa achida but ane character inomurwisa. Haasi kurwiswa aiwa but anoswera akarara zvekuti anotoziva kukwenywa nevamwe kuti mutumwa anga auya. Saka wepasera apa zvavo zvaita. Saka Bhaibheri Mwari wangu achiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Kurara kwakafanana nekushayiwa knowledge. Saka uchinzwaona itaura munhu akasvinira kuti dzakarara iti aingasati mubatwa nehope but vari kuti level yako yepaakastenda ichiri kure. So Jesu wauya panzvimbo ndokubva apa mubvunzo kuti unoda here kupora. Tine vanhu vokuti kuchecha anouya ende kukomborerwa anoda but vanotoda kubvunzwa futi kuti unoda here kukomborerwa nokuda kwokuti kune zvaanofanirwa kunge achiita zvaasiri kuita. Mufunga hama dzangu, kuda chete is not enough. Kuva nechido is not enough. Pandakafoira kuchikoro pasa ndaida. Sei ndakafoira ndaida kupasa, kungoda chete is not enough. Pane zvinoitwa kana wada. Samsona vanhu vanoda zvekutamba bhora, vanoda kwete vane chipo, vanongoda vanonzi mabhuza. Vanonzi masoka star. Kunongonzi kuti chichiri kunowana saka ndingatambewa kumana. But kana wada kuva a star, there is discipline involved. Kune training inoitwa. Yekuti mabva kubasa maybe kuma 3-4 munomhanya muground. Munoitwa zvamunoitwa. Saka nekuti hamudi izvozvo, munoda kuzotamba Sunday, munonzi mabhuza. Ende mabhuza haana zvaanopiwa. Kuti wapedza kutamba kuti ndiyo yakomana next week. Vamwe vachirarama nekutamba nhabvu, vamwe vanongodzana kuti toona nafuti vhiki rinotenda. Wai kune chinhu vari chavakaramba. Vadi
chido vanoda kutamba bhora, but havadi the discipline involved. Kuya kuchurch is not enough. There is discipline and the principles involved. Kuti zvimwe zvinotaurwa naMwari zvimanifeste muupenyu hwako. So murume kana ati mubvonzo unoda here iye akauya, unoda hasi wese akauya kuchechi anoda. Nekuti chinotadza kuti munhu uyu anoda, ane zvaanofanirwa kuita. Zvinhu zvaifanira kuitwa nemurume uyu. Aifanirwa kuti nyangwe akatakurwa nehama akasiwa akarara pameti, nzvimbo yaari aityisa kuti inoda competition, saka anofanirwa kurara. Chandanofanirwa kutanga kuvenga ndepekurara. Kuita kuti ndigare ndiri active. Mutumwa achingouya ninoona chaita kuti atangirwe ainonoka kumuka. Jesu akamuona akarara. Saka unoigera kutangirwa seiwo uchiswera wakarara. Tine vanhu vanofunza kuti vakaroiwa, havana kuroiwa. Kurara chaiwo. Ukaroiwa unodaita stage yauta. Takanzwa kuti zvimwe zvacho zvanonyepera Satani wakudenga achatoudza kuti apa waitawo wega. Satani chaanogona kukurambira kutairwa hapana dhimoni rakariripo, ndiwo hakonga wakatongodarowo zvako. Jesu uri kubvunza murume unoda here kupora? Ndobva ataura zvake kuti pano Ishe ndinotangirwa. Ndobva ataura chimwe chikonzero besides competition, chimwe chikonzero chiri very challenging ndechekuti hanzi handina anondiwisira mumvura kana ichinge yabvongodzwa. Tsambudzo ungobva wati waida kuisirwa nani? Nokuti mese muri papa mune matambudziko. Ndiani angada nhamo imwe itange yapera yakazopera time. Nezvelife vanhu kama. Kumbuka example kuti muwana zvimwe izvozvo. Kana ukanofamba nemunhu akabudirira, mukaona pamberi pakati $100, akuti wangu une nhamo nhonga. Unodhumana musoro pasi pamamari nhonga mese. Neanayo, kuti munhu wese unotanga kubudirira ahead of somebody. Ndinokuti asikana manetseka 100 US itora izveni. Akatonhonga iye akatokukuendesa futi. Adoba kuti munhu. Nzvimbo yaari yakawanda vanhu, asi anoti handina munhu. That's a strange statement. How can you say handina munhu nzvimbo yakawanda vanhu? Zvaka unogona kuwandirwa nevanhu vasina life yako. Andisati varume vanga ndakanzwa kuti hanzi varume nevakadzi vachikopiwa paratio so varume tiri kumabhidoni chakuti namba chaichai. But unogona kuona kuti unogona kushaya anokuroora, kwete kushaya murume anokuroora, but murume unaye zvako. Aiwa relationship utorimo but hauna nokuroora. Anotaura nawo anowanza zvakataura. Ndiwandikuparidzire. Ushayiwa munhu anokuwisira mumarriage but akakutaura kubva kuti unovata paBethesda aripo. Anokugochesa aripo. Yakushayiwa munhu haisi nyowani, hauna munhu iwewe. Anoti I miss you ariko but I want to marry you. Hakuna handine munhu iwewe, hauna munhu anokuwisira mune zveupenyu. Murume uyu haana kugoega kumba akatakurwa nedzimwe hama. But ndoneche yevanhu vanogona kukusvitsa pane imwe nzvimbo, but vanokusvitsa mune zvinochinja upenyu hwako. Acts chapter 3 kune hama dzaitakura hama yavo kunosvika pagedhi rechechi kwete muchechi. Ivo vaitotenda kuti Mwari anoporesa anoita zvinhu, but vaiti vakatakura munhu vainomusiya kusina Mwari kwacho. Pagedhi rechechi ivo bva vapinda muchechi munoparidza paMwari, muna Mwari anoita zvinhu, but ungoti wechisara uri kugedhi kusina. Statement yekuti handina munhu ari kuitaura nekuda kwokuti akakomberedzwa nevanhu vane nhamo dzavo. Pese kuone chatarisiro muvanhu uri kutoshayiwa munhu chaichai, munhu chaichai ndiKristu akamirira upenyu hwako. Wai nokuti vanhu vane dzavo, vamwe inyaya yekuti havakuudze kuti zvakavaomera but unongofunza kuti vari right nokuda kwokuti vamwe vakati simbei. Chiri muchemero wako. Zvafanira vabereki chaivo, vana vakatanga kuchema nenzara pambereki hachemewo.
anongoti don't worry vanokupani zvatichaita but anondichimira kusiro kuti She vakatirangarira mhuri yafai haachimi pamberi pevana is mature to that level. Handina munhu anondiwisira ipo pachinzi panga pakazara vanhu kuti wacho anoita kuti life yake ichinje ndiyo vaanoshaya asi nekutandara navo because for 38 years anga ane mafriends. Takazara panapa togara 38 years toita hama nehama tinobvunzana kuti munobva kuti sinyor soko vakazodinga vakuninga ateti but anokuwisira munozvinoita kuti ipapo. Saka uchiona ushayi kwako kwasoko ukasibada ushayi anachira ushayi kuti wanoita kuti upenyu huite ndiwo usina. Handina munhu anondiwisira mumvura kana ichinge yabvongodzwa. Let me explain something. Mvura kana isina kubvongodzwa inenge yakanaka. Saka uchiona vanoenda kutsimba vanotoenda kusenseni isati yabvongodzwa. Why? Because ikabvongodzwa inosungudza marara, inosungudza dust and everything. But healing yaitwa pabetside manje yaishanda kana mvura yabvongodzwa. Iyo mvura yakabvongodzwa isiriyo iri right. Wese anoda kumwa mvura mutsimo ukasvika yakabvongodzwa unongomirira kuti ichimbosetla zvakanaka. But healing yepabetside ndeyekuti anzi kana ichinge yabvongodzwa ndo panopora munhu. Saka unoti pane rimwe vhangeri rakakunakira but hatisi kuchinja. Rakabvongodzwa urinde unotoona kuti aiwa harisiriro toda zvichatoita mushe. Ngwarira zvinhu zviri right but zvinouraya upenyu hwako. Chirema chegera pabeautiful gate paBethesda Acts chapter 3 vanhu vese vaiva vachimupa mari mundiro vakaita kuti ave nemari but afa ari chirema. Musi wakachinja upenyu hwake akapadzirwa nekunzi mari hapana. Ndoba akafamba ndojera akasimuka panobvongodzwa yawakagarira yoita sekunge haisiyo iri kudiwa ndopanoona upenyu hwako huchichinja. Ufunge muupenyu zvimwe zvinhu zvatinofarira ndozvatikuwadza. Ndiri mudiki kuchikoro ndaifarira ticha asingaroye. Unosazo kuti kumboroverwa dzei. Oswoti mauti has right. Anokusvika achitirova. But anorova ane mindset yakanaka concerning your future. Ari kuti verenga ramangwana rakumira zvakanaka. Standa verenga ugobudirira. Asingarove. Ari kuti handirove munhu. But future ichakugadzirisa. Imagine mukadzi wedofu. Vana vedofu. Unoisa nevasina mhosva. Kana wakafuira. Today vana vaibvunza vaigona kubvunza kuti teta musiri mukutirovesa nhamo iyanyanya. Saka vaifanira kurohwa uri one wauroisa nevana. Nekuda kuti wakalenga yakabvongodzwa. Mufunge hama dzangu zvainzi kana mvura yabvongodzwa atanga kupinda anopona, which means kana paiva nemunhu ane maronda nemezi akawira mumvura makwati nezvese zvinorwa neuhwa hwaisara huri mumvuremo ikabvongodzwa yaisemesa. Yet the healing effect iri mumvura inosemesa. Zvizhinji zvatinoyemura dai Mwari aita muupenyu hwedu hazvinakidze asi zvakatinakira. Saka unoona paunonamata Mwari haaite zvaunoda, anoita zvaunofanirwa kuzoda. Saka tichidzidziswa kunamata tichiti thy will be done, kuda kwenyu kwete kwangu. Ndine kuda kwangu kai. Pandakadzidziswa kuti kana wakunamata unoti kuda kwenyu kwete kwangu. Saka iwo kwawo kwacho manje kwakabvongodzwa. Zvanoda inini semunhu handizvo Mwari zvaari kuita. Gamba rekuti Mwari anoziva ramangwana, munhu anongofunga ramangwana ndopatakasiyana. Mwari nokuti anoziva ramangwana kune zvaanokurambira nhasi, zvaanoziva kuti ndikakubvumira nhasi ramangwana rako handakumira musha. Dai ini minamato yese Mwari yavo kanamata kwavari yavakanzwa vakaita sezvawakataura neuripataiti. Ndivona akambofimba akandiramba ndisati Mwari ndakuona munhu aramba ndakasangana naye after 3 years ngati Mwari makatendeka ndainyura apo. Asi Mwari shuwa dai makamunzwa zvandakataura maende ikwana.
ramangwana. Dai zvese zvaunoda Mwari vakakuitira unokuwara. Saka takanzwayo kana makunamata musataure zvamunoda. Munoti kuda kwenyu ngakuitwe. Kuda kwenyu ngakuitwe. Wai nokuti kuda kwaMwari kwakandinakira. Murume ari paBethesda, mvura inoshanda muupenyu hwake inenge yakabvongodzwa. Hanzi kana yabvongodzwa atanga kupinda anopora. Chaita kuti vamwe vanonoke kupinda vaiti dai zvambosetla zvamboita zvakanaka. Kana iri nhau yegiving, dai ndakutambira mari ina dai ikonomi yasetla. Aiwa taishanda taimira nekereke zvazvaita. Nevakuti aunozviona kuti yakabvongodzwa. Ikonomi yacho haina kumira mushe tripartite. Nokuti asi zvinhu zvikaita mushe zvichashandira Mwari wangu. Zvikamira zvakanaka aiwa zvichaita mushe. Gamba imomo kubvongodzwa kwazvo nekuoma kwazvo mune nyasha dzakavidzwa imomo. So Jesu makauya panzvimbo iyi nokuna murume ane makore akawanda nokumubvunza kuti unoda here kupona. Ndobva atsanangura nyaya yekutangirwa kwake. Ndinotangirwa kana ndada kupinda. Shungu dziripo asi pane pandinotangirwa. Murume uyu anotarisa kuti anotangirwa nemumwe munhu but bring it back to you. Ndiwe ndini. Chinokutangira dzimwe nguva zvisaite zvakanaka kufunga kwenyama. Pese panoparidzwa remweya wako ane mufungo usine chekuita nemweya waMwari. Nyama ikatanga unozoona kuti pana patinobatirira. Why? Because according to flesh and human mentality, unozoona kuti kana iri nhau especially giving, this is not the time. Anguva yacho yanakumira mushe zvinozoromira zvakanaka. Nyama ikakutangira pachinhu chemweya hausimuki. Ishe pese pandinoda kupinda pana anonditangira. Pandiri unobaridza so flesh kana mentality ikakutangira hapana chinobatika. Jesu nokubva ati alright, atichaita zvemumvura ngaakuchinja formula. Carry your meti, takura nhoo yako usumuka uende. Kurati murume uyu nyangwe akatangirwa for 38 years, musi uyu ndiye akatangawo. Jesu akabvisa competition akamupa divine instruction. Tsika yepo ndeyekupinda mumvura. Wesaibva netestimony hembe dzaita evidence kuti dzaitota. Because kana watopinda mumvura hembe, munhu wesaibva netestimony aitosvina hembe dzake kuti akomana makwikwa anga aripo pandapinda. Weisakaponzwa kuBethesda hembe dzaifanirwa kutota as evidence yokuti aita champion. But pamusi uyu he became the first. Mwari ngaakuita number 1. Ngavakubvise mucompetition but vakupe divine instruction. Ngavakupe favor. Mwari pane pavakandiita number 1. And I'll give you the testimony. 2006 ndaigara kumazowo. Kwakune golf club vanhu vainotamba golf ikoko. Saka unenge mukamurungu kacheberera mudharaso kakaendawo golf motikari ndobva yapocha. Vamwe vangu ndobva vati hatisii madhara tubhadhare tumafama rekatimanire varikupa vane mari. Ndobva ndati have nothing to lose. Rekandimubatsira kuchinja vhiri rake. Ndobva ndachinja vhiri rake. Ndobva andipa business card. After 2 weeks I phoned him. Ndobva ati I was looking for you. Wachita mumushe kufona. I've got company ndakavhura kutown kuHarare. That's why how I came to Harare. And not any qualification. Never had to change a view. Branch manager my company. Nokuti vakakunda vanhu pamainterview. Ina handina chakagonekwa kuchinja village chete. Ndobva anoti come I've opened the company. I want to lead these guys vari kushanda nawo. Ndikatopinda muoffice make ndikati ndaingoshanda chite kutungamira iyi. Kuti wachinja vhiri wakatopasa zvisingaite. I love your character and your behavior. Kuda kuti vamwe vakaqualifya muintelligence. Ndakangopinda necharacter. Kutitawo number 1. Kuti vakomana vanaitungamirira vanotongoza kuti utungamirira nedofu. Mwari unenge ashaka. Kare nana mabvira ndazvitaura.
Later the form 6 deliver. Time and chance are given to all. Either one out a week or life has not with life in Yasha. Mariani Yasha Mukana Yanu Samira. You don't want to show what she can say. Because I remember when the long shoulders and I'm town. I will put a meeting. Because I'm looking at certain company town. So I saw us on your era. That's why I'm showing the kind of Gary. You're putting on running Yasha, don't do something. I don't see what's a matter of the Papa and Tapo to the Wagai Panangoto, Yashatziko, some support our Rofo, and we support our Shoko. You know, I don't see what's a matter of the Gurua, I chase Sabashika, Namachin. So I don't know I am with that Takano. I never have a certificate. But when you know it's just that in our van and dear Badao. When a book of Genesis, Bible wrote to Marivaka Kokutanga, Marivaka Sika Denga, Nenika. In the beginning, God created the heavens and the earth. All the year, it's when a Birita. Birita Antanga Sika Gazrashi Foundation, Mark Zero. Moses a roof. Magic and I'm going to tell anything. What's happened for foundation and no connections? That's the grace of God. He is the same yesterday, today, and forever. So when we have a police person up in a Mvura, but you go 60 people, why each you repeat the name Mvura? Nika any systems high, but grace is different. Nika in it sick at Zion. I see your shots, I'm not. Zero shot me, sir. When you go to another corner, where you go? What if you shot what family say? Why? Because when it's sick at Zion, zero to know that. Uzozivana ningi, uzopasapa, uzogona ishi, utushiko. But we battle, walifana ngona waiko. I remember when we were actually about to wakashika say, wakamuda say. Why? Because naturally apakudike. Asilekuda menyasha zamani. Tunaona upendo wako ushishanduka. Pano kudika amaya kutimushimira mali mupemi. Wazuro nasi na mamba. Shadaiti kakari. Nasu nojita. Kuti Joseph ali musungwa. Akama mambo. Asana kuliki. Anema qualification. Besides rota nuko za rota kwa zimero shakati. Egypt yanga is civilized, yanga never was so intelligent. But Mwaliwaka created a room for somebody wawaka nyasha. So murumo yu anapora netsika ipa Bethesda. Nyamba apora pa Bethesda. Akangonzi kedi yo meti takura nhoo yako uyende. Sapalisha nzeba kuti paakatakura nhoo yako uyende unono sikulo zvakanaka. Why? Because vane dheera vakatarisa kuti nhasi Sabata. Aufana kungochiita basa. Aufana kungochitakura meti yako. Iyo instruction yemunhu amuporesa yatitakura. Murumo uchaida kupora. Chaidiwa naJesu kuti atakure meti. Saka pane challenge yekuti vanhu avafarire kuti uite zvinotaura Mwari wacho. Asi vanongofara kuti Mwari akuitire zvawataura. Yeti secret yaMwari yakavigwa pakuita zvaanotaura. Paunoti Mwari ndikukomborera ndine zvakanaka Satani anabasa nazvo. But paunotanga kuita zvinotaura Mwari wacho anokukomborera. Ndobva anosumudza vanhu vanotara iwe wakavatakurirei. Nhasi wrong day is Sabata. Kuno nzino zvakanaka nekutakura meti. Sei Jesu ada kuti murume yatakure meti. Nzwa chinichi. Kana murume akagara 38 years akarara pameti. Which means meti pachayo was a trap
pakusasimuka kwake. Saka akangosimudzwa akasiya meti mumwe acharara futi ipapo. Saka Jesu ari for the bet of others is a problem. Chimwe chakanakura kutakura meti kana azofamba musosayeti akushaina akazotarisa meti yainayo zvinomudzikamisa kuti kudada yedu batakachona tiri pameta asina nenyasha. Kosa kukaziva nyasha haudadi. Kukaziva Mwari paakakubvisa hauna munhu wanoshaivira. Tine vanhu vanokanganwa. Saka Jesu paati kill your mate. A mate is a reminder where God took you from. Tine kunyengetedza kuti vetinama tiitese munokanganwa. Tine vanhu vanokanganwa kwakabviwa. Ane sekunge akafunda stereki. Ane sekunge ane runako stereki kana zvakakwana stereki. Gamba kuti toziva kuti dzimwewo nyasha idzi. Tine nhuvarego. Pese kwandenda munoparidza mwana bwawayo kwekwe ogweru. Zvinozoenda nevana vangu. I passed through Paramain Padeshanda 2002 prize Bethesda with my people. Ndowara dzana kukamba kandaigara. Vakashandisika. Tunoita kugara munhu imo munhu ndomagara pamweni. Ukaona zvakudai so ndimwani. Ndine meti yandisingakanga nokutakura. I remember my first days Mwari vandidana kuti ndishumire. Pane kuti vanhu vanzwa message vainzwa tsitsi. Ndaipfeka zvokuti wega wasikateerere message waikasidai Mwari wamuvutanga. Amen. Kare nasi men of God ndani kuna worship. Where is what you want to worship? You want to I'm not one for the men of God, but I don't want to worship. Meet your ID kama. Kule kwa kapio. Meet is a reminder. Ukaziwa Mwari vakakubvisa. Haudadi unoda wakatsika pai. Chicha wakagona, chicha wakaita. Wakatorara 28 years past. No, hauna qualification zvinhu. Kana wakabhosa nekugona kwavo nekufunga kwavo, iwe wega unotoziva kuti dai asiri Mwari. Dai asiri Mwari hapana. Ida kura kumazonza ndaenda upeko. Shamwari dzangu kumazoe dzichiriko. Pese pandenda navana musoradza kuti ndaita pakaita igara naye ndatoratidza kuti vanoti asi dai asiri Mwari. Dai tsana uri mukati meprogramu. One day ndaifamba neshamwari yangu tiri mutsaona ane mavheni anomira marobotsi achitengesa mavheni. So a friend of mine akada kushaira munhu aitengesa buroti. Ndikamurimenda ndakati paka pasai timbotaura. Unoziva difference yangu iri navhenda ndeyekuti Mwari akangomwarira nyasha. Dai ndiri wese than mavhenda. Koina ndarungwara kai. Chikoro hapana, kungwara hapana. Dai asiri Mwari. Angatori mawani. Ndokutaura. Vamona unochinyira difference yako nawo dzingori nyasha chiti. Dai pasina nyasha dzaMwari. Amuna makubvisira nemunhu atengesa kuti. Hapana. Ende vamwacho kuvatesa vakanaka kudai newe. Vanenge rafu kati ndizvo. Unouya uchidza so. Usakana nefesi yako ukasainga pamwe na. Unouya spirit. Icheva mutoto nesimuka inetese. It's a challenge to me. I always remind people. They would also understand the grace of God. I'm not going to see you sharp and she is a take away. She is a take away. She is a take away. Because once put on a while that way was not watching. I can never be away. I wrote it. We should not know control. You don't remind in meti yo. Yeah. Ita simbi ziri mzira nai. Ipinda mumba. Asiri Mwari. Pabetsaika kupora kwemunhu hembe yaifana kutota. Kuti murume akaitirwa favor. Nyika yatorarama ine masystems ayo. Kutonzi wako musoro une machannels awafana kupinda. But sei wakasvika kumusoro ndiye akadaro.
Carry your mate and go. I ask nothing to done. I ask nothing to done. Little group of things they could score one of now. Now, after a state, but a pass a state. But I don't want to go from a group of others to take some advantage. No one than 1 night. I see it on starting to say group change. I go for you from a group. So, suddenly, me and Patty David from that say, I got this is a class that Sunday. Don't bother what I call my testimony. You watch for what I tell you, so no one might say that I just go. One of the answers are more than I can tell you. You don't know that soon about the so to me, it's a reminder. That I see my already new papers and group for all that I see my alpha. Because if I didn't need, I should buy it. Don't move around. Don't for number 6. Don't for a one. I don't buy anything. I have no much of them. Young people, Bakura, Panamina Mush. They are seeing a Suka Muparizi. That can be Slego. Yeah. That's no Mush. It's all about this grace. Rabbi and they could and see didn't know connect that I'm part of Shikapapi. He said, mind that to me, carry your mate. Now, so much of a to Sakano mate. Why you can get your mate? No, no, no. You don't know that you can. What is it? She talked to Daddy Jesus. So she forgot one. A banner. Usando zikufunda kune vakafunda udai leo wasirushanga vasina chavakabata mupe yes ndata nomba dzimai vanenge tsamanaisa kukaboso kuti yekuti unoshaira muti asiwa murume wakaenda dzimwe chakatotowa basa ende aisina yakuti zviri kuendesa vanhu hazvizive kunzwa uku kunodhura marenti machisa wavakaitadza kuenda kuda kuti hana kunodhura makonzo Sina rent. Saka wako kusaenda usiku right step. Zokuendesa hapana. Ashikani kwa kanduza. Saka saenda ka. Okwati kuko chetenda mwalimu kushaya. Otsala wamani vaniputisha wagenda. Zokuendesa. Tinaona flota ndio ndio unalaika ndani shukadisa. Jumawani kwa mlikuwa. The more God blesses you, the more you must pray for Him to protect you. Like my that one kill your mates. I don't know what happened. No, you don't remind the power of this one. I want to say just so. No, you don't remember what happened. I got antiporesa. They are takura. But I don't know much much. Kana watakula meti yako. Sisi wakapa kwa plus. Unazoti wa Mungu ashiko. Difference yangu na Mungu akasara. Mwali yangu tutsaniva iko. Otherwise that is not tesiko. Hajo shoshamsira zodoko na kwadabira nazo. Taitakaso tikazokonda iye dasa tutsaniva iko. Nokuti Mungu yakabonze raisa iko. Why because my connection chaipa asimuka. Ani record yekukundwa imuna rekundwa 38 years iko for makoko. 38 years as a failure. In life, you say, but the others will go number one in Mus. So, what's your now? I got to attack with the image. I don't know. Jenjo kuti sabata bata image. And I'm bata jataura muri juwe sabata washu. In the other something, what's a fara naiba?
kutanga achona kumana murume asimuka. Basi vanhu vane problem. Ukafunga kuti testimony yako inofadza chechi. Rega nekurimind mushi. Chechi hakusi kudenga. Chechi munopinda vanhu. Kunotorwadziwa nevamwe vanhu chechi. Kuti munhu anzwe shoko abate vhesi yaberekwa madheizi anobata nemuivemunti ane filimusi kuti munhu akaomako iwe muridza uchaziva kuti wakagadzirwa nemusoro unotozva kuti zvagarisa chechi mubhaibheri chaivo ine rekodi Anania naSafira vakafira kuchechi chechi ndokunofira munhu kuna vakafira muchechi Anania naSafira matsotsi akavatadzapadza vakanofira papulpiti ndiyongozva ndakainga Mwari vanhu zvavachataura kuti dzikisa meti yako usatakure inda kuteerera Mwari anoita seanodipa upenyu hazvaita kuti murume ateerere vanhu nokuti havasiri vakamuporesa vadati abate sabata uye upenyu hwake saka murume akaporeswa akabva ipapo asi hazvina kufadza vamwe vanhu. Every blessing, every testimony namata kuti Mwari protect me from enemies pese paunokomborerwa uri kuzvimutsira vanhu vasingakufaniri ndozvinoita kuti president afambe nemabodyguard iye ahwina election kuziva kuti vamwana touraiwa kana akatohwina kudaro so adinahwina saka gonda utopinda murokesha ndomusvira mahara ari zvaakanzwisisa kuti mwana ndasimudzwa wiswa pachei munhu atorwedutondura yejeshi oke ndichikura naiti munhu anofamba nemabodyguard anotyisa chinakazonyatsointerpreta mushi anototya akona achityisa ngaakufamba katoti auikumfamosi hanzi aonekwa pamhisha aidoki ipicha kuti kana watosimudzwa wakomborerwa namendu atosimuka unzwa pray for God's protection of your life. Satana aikunetsa usati waroorwa haizaini kana wachata anokupa mweya wokusadiwa mumba imomo saona dzinokupa BP yauinayo haisiye panze ndiye munhu wanodanana dzimwe BP dzine matimai ndedzorume wavo kwatopanesti wake ndakupa BP yayo Satana anakuisa inaufungi unotamburira mukati imomo iwo wachanamatira wananoka wakanamatira kugara mushi mwanano yacho unatogumira mushi Bethesda Jesu wakauya nokuti waiziva kuti hasi wese munhu anobudira nekombetition life yatikurarama ine very tough. Sometimes vanoti unozivana nani zvako zviite unokuona maconnections api but hatinongoziva bedzi iye akakuziva muchida werugare vanhu ngavashame kuti but system yepano hembe dzinotota uye asina hembe dzakatota asimugasiri uye asina onevho certificate akakaimba iye akatamira mari yakawanda akazopromotwa izvozvo zvikashamisa hasi Mwari nokuti inzika yaMwari yekuti usina zvavanoziva vanoshamisika wane zvinhu zvavainazvo. For that 7 years wese aikupura aiti varume ndakawira mumvura dzakatota ndikatozobuda vananga anditeera uyu murume haana kana munhu ari kumupukitsa haana hembe kana yakatombotuta arikoti takazopabva but waikunzwa maporesa wakabva sei murume akauya akati right Mwari ngaakusimudzira Mwari ngaasimudze marriage yako ngaasimudze business yako Mwari ngaasimudze upenyu hwemhuri yako Mwari ngaashame kuti zvasi kuno urwere hwekuti hunodhura kuti urapwe
What's the unaenda go this therapy uitwa izvi uina radiation ozoitwa izvi but unoti cancer yako haichaoneka zvafamba sei mwari ngaakupe chinhu ichocho chokuti intelligence yevanhu akasimuka iye ari kuti handina munhu akasimuka nyange watoshaya munhu mwari ngaakusimudza rekodi yake ndekuti handina munhu asi haana kusimuka kana wakashaya vanhu vanomira newe kana wakamira mukutenda muna Mwari vanhu ngavashamisire kuti bhati akasina munhu ngavabvunzane mukempi yawo kuti akazonenda rwesera akamusimudza muyani vanhu vese kuti hatizive takambona vakaimba tizive hati hakuna munhu akamurondera kuti patichida munhu akataura nyaya kuti munhu ari kusimuka munhu anoti handina munhu ukaona asimuka wake ndikristu iye vanafambira madhiraga asi anoti handina munhu ndio chechi vadaipinda akati bhuruta tsvari kufamba neparidza marengi paparidza marengi pakwaza 2006 paridza marengi apa wakatumwa nani ukati Mwari vanhu vanoti chai usaona vanhu vanotasaura kuti Mwari haakatume type yako munhu akaoma unoziva Mwari zvokuti vanhu vati ataura nevanhu vanoti unoziva Mwari here unoona vanokusaiza so because hamuna kana kuchikoro college kuenda hamuna kuenda hakuna munhu akanyotsamba yekuti unotozikana kuti chamwari chiri kuzodini watanga sei makwestions ava vakaramba vanawo tikazoona Mwari ari kusumudza munhu wake munhu ari patv munhu ari paredio munhu ari kune dzimwe nyika tsana kutosimuka kwavo kwakubvunza kuti makazoitei kune mukaona vanhu vese muvati hapana tisu type yacho inonzi handina munhu asi kusumuka ndosumuka zvakadaro kana iwe vakashaya munhu anomira newe Mwari ngaakupe nyasha simuka zvakadaro wai ndokuti vanhu vashayiwe credit yavanotora malaysia Mwari vanoti kuna Abrahamu ibva kumba kwababa vako kuhama dzako and I will make you great pane vamwe kuti God himself can make you zvisina stress yevanhu nekuti unganozoti vamunhu vakazondijeka tita vakazondisimudza asi kuti vakazondiona zvekuti hapana kana munhu zviriko vavanhu vanobeka saka mupenyu hwako hakuna kwaunoenda tikazoti hakuna kwaunoenda ndotaikudiwa naMwari macho yokuti hapasisina munhu asi unotenda mukuita kwaMwari tisu wacho tisina vanhu izvo wakabva sei wakabva kumapurasi handina munhu wari vakaita meti dzavo wakazonyora here wakanyorera here kuti uzovati ndati ndakanyorirai kana kuti unonyora futi zvitotogona tofoira futi izvezvi asi mukuru akati tsanosimukai carry Anointed God ndinayo rekodi yekuti handina munhu ende kuna anogona kuzosuka kuti hamukamona kuti asvika apa titi takazodai hakuna tibonifanira wina vaitonyara nei usamazana atakapadzisa parengi pamba pandairota vakaudzwa kuti unokuira parengi akutara zvechechichechi pamba vaneruti vakaramba zvanzai vanogara rerokusei einazisa Mwari akusimudza ndonofanira kutaura kuti aigara pedu chaipo vanodaninisirete kuti uya muona paTV pedu chaipo iyo vanoi zvinotohama tasina vanhu tasina vanhu as there's somebody who sticks closer than a brother. And his name is Jesus. Amadzangu Mwari wazuro ndiye wanhasi. Haana rekodi yekundikana. Zvaakaita kare mulife yaJoseph. Pasina a very good lawyer inomirira Joseph. God created an opportunity for Joseph to be free. Oza mazuva ano zvinotoda kuti vaane maconnections. But handinoziva munyika yemweya. Anokusomudza iye. Wazuro ndiye wanhasi, ndiye wamangwana. Kune zvaunofanira
unongoona kuti uyu Mwari achinoona mukatizo. Because vanhu vaitofanira kumira neni. Hakuna aindiwisira. Nyika naiti ikavhurika hakuna aikupushira. Waizongouzwa kuti zvaitisa mari dai zvino zvasiudza vakomana. Hakuna aitipindawo. Vanhu vanorungirana zvinhu. Azviudzwewo uchiti even mumhuri chaimo. Unombozati iwewo pane group rausirire kufemere kwedu. Uchazvona kana wani mari unodza edit. Ngelimi unoti chitambire muzukuru. Anasikuru mutoripo. Haunoyedza. Kune vanhu vabhatiri zveshe hazina basa nemi. Hauna munhu. Hauna. But una Mwari. Una Mwari. Itsika yake kusudza marombe pamuguru. Nyika haisudzi rombe, nyika inotsikirira marombe. Nyika inoshanda necorruption nemasystems ekunoziva ani kuti usvike paunofanira kusvika. But usina waunoziva, Mwari anonzi kudii? Nyama usina kuziva murume, asi nekuda kwamweya mutsvene. Munhu inobata. Zvimwe zvinhu ngazvibate pamusoro peupenyu hwako. Kwete nekuti une murume kana hama dzawakaziva, but nekuda kwamweya mutsvene. Zvimwe zvinhu ngazvibatike pauri. Uzova uchapupu. Kuti kana wako utaura vona kuti patikapendi takazokujeka. Abrahamu ibva ikoko. Pamwe Mwari vada kuzviratidzisa Mwari naishmael. Ibva ikoko. Elisha achibva pagomo Mount Carmel. Akataura mambo Ahabhu kuti kune kupirira kwemvura zhinji. Tore bhiza renyu muende. Iye haana mabhiza. Haana transport. But akuyambira munhu ane transport kukasika kuenda muonaimo. Chanoda kudemonstrata chii? Ari kuti kana ndaana Mwari muzhinji, I will not beg. But God will give me a divine speed. Bible not wakatangira mambo ayane mabhiza kunosvika kuJesu. Mwari ngaakupe speed mubhiza zako basa rako. Vanhu ngavashamisike kuti wasvika sei usina kukumbira Yesu. Reva kuti hauna munhu wauchabheka, but the grace of God will elevate your life. Haina kuti mabondi mune mabhiza mvura yava kunaiti tapureyo. Akati mimi munonayo akasikai. Wozi Mwari wandonamata. Haana kuniita mupendi. Amunodetsewa pamuhead. Zvanzi mambo vakashamisika vakusvika kuJezreeli. Elisha was already there. Vakamupa a divine speed. Naturally munhu asiye bhiza. Spiritually is possible. Naturally haurindira usina kumbara kana kudzidza. But spiritually by his grace is very possible. Ndokuti vanhu vazive kuti zvikasashamisa asi Mwari. Nokuti itsika yake rekodi iyo akaichengeta kusvika mukuguma kuti vanonzi havana kwavanoenda vakatenda kwaari. Ari kumwe kwandakamboenda so kubasa kwaMwari kubengiso. Sakomana vaindibvunza kuti hanzi dzausvika paitira bvunza nekuti dzatotaka kunyaranyara so hapana. Vamwe muri nani kamunoona unongidzira kuti ura ndakazoda iso ndikaenda paboys line ndikazoenda paElzerobins ndikazoenda kwakati. Patati iri paunongidzira idzi. Chanoona kuti ndachakuti asipano TV. I remember there was a great conference in Kenya. Some of the was of Nairobi. Vaiti vakasunga paitoro zvinoreva. Doctor, engineer, professor. Ini pana kusoona around evangelist is around. Hapana zvotoro pasasa. Ini hapana. But ndanga ndiripo. PhD in physics, zodi. Yamonzi tsano wauya ende vachatokopa. Andina munhu
aita handina munhu akasimuka. Anoti handina munhu anogona kutosimuka. Anoti handina hama anogona kutosimuka. Anoti handina manomira neni anogona kusimudzwa naMwari. Ndoshobora ndainaro manera nhasi zvekuti handina munhu aisi nyaya, but ungatenda mushoko rake ndaona wasimuka. Zvekuti handina sekuru aisi nyaya, hama kana dzikakusiya ndaona wasimudzwa. Zvekuti handina munhu aisi nyaya, but ainda vasina vanhu manje, ainda vasina hama dzinomira nawo. Ndoyo akatendera pamuchidzuka nekuti anozviziva kuti hama dzako hadzikude, vanhu vanotokusarudza. Hauna munhu ari ready to stand for your life, but iye vanhu vasina vanhu. We can stand. I want to pray with you. You know your story, you know your life. You are not money. The good thing now. But the second now. But when you start by capital, you will do it as you know. Allah now, but I need to pay you change the house. One of the second. Imagine when I go to the go to the pay my yash. But I don't pay my with a business. I don't have it, no standard. My little joy, I don't want to know that I think they don't pay my yash. I'm a witness that I visited the city guy, a lawyer. There's a friend of mine who owns in Pinduso. They don't tell me about for them. Oh, one thing up a few 200. I think I want to pay the 200 yash. Was you shunned about it? You think that you said, I'm going to tattoo. I can't do your 200. I want to know. I don't go between my salary again. Shops pay your wounds. Pay. Close on that now. I never do young beach. As well, I don't also want to wake up. What's up? Now we're going to you know, it's going to be so it's going to be like 2 hours. But I don't know if I'm lunch would go into the marriage. Look at me, I said, America, to see. But the later upon the start of saying, I will open you to see him. But she said, I'm going to eat us of that. When you go near, but you don't get at the number. I got to get money. I got a Sarah. I want us to pray. Why the baby one? Can I name? She made one in each one. One will pay you out a testimony. The good and now we are running to the beside us. I have a smoker. My sisters, the penny got around by your shit, they got to be smooth. Who found that not everyone for you mirror? They won't die in order to be how you are like you live. I just read of your letter. I don't have your right to follow shadows. You don't know how it. I don't follow your Dano. They were at 1 year. Who follow your mates? Break the day I don't see you. I'm sweet tomorrow. Vancouver. I was once one. I can't be last seat. No sabotage. But I'm around that hook. Daro English talk, Daro Mita talk. Why? Because we shall never systems are equal. Could you tell how we are from? Can I what told I ended up waiting about Buddha? Now we are in Bagheera Christ. Oh, see our systems. Ah, we never want to smoke now. That's not the Baba told me that the Bishop is machine is going to open. Till over beside the machine. All of Zanya when I would tell her. Why was all last time? Jamaica and we carry. Timagasuta Monomari.
asina kana kuira mudziyo, asina hembe dzakatota, masystems epanyika achiramba baba. Asi ndiri kunamata kuti Mwari unotisimudza. Muri kutsvene unenyasha munyika yeZimbabwe yakaoma kudai. Raise your people tonight. Raise your people tonight. Raise your people tonight. Raise your people tonight. Simudzai vana venyu Mwari. Ngavapinde muwanano. Dzimba ngadzivakike. Nemotokari ngadzitengwe. Michato ngaiitike. Nekuda kwenyasha. Nekuda kwenyasha. Pasina vanhu vari kumira navo. Asi ruoko rwenyu harina kupfupika. Nzeve yenyu haina kuremekwa. Vana venyu panzvimbo ino yemufakosi. Mirai nevana venyu Mwari. Hembe dzisina kutoka. Vasina nyange kuira mudziva. All systems dzaramba. But your grace is sufficient. Your grace is sufficient. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Muchaine wakateneka. Marombe ngasimuke. Vasina kungwara ngavabudirire. Nyasha ngadzinyururwe. Michato ngaitike. Zvisina vanhu vakazvironga. Zvakarongwa nedenga. Takupai mbiri nekukuremekedzai. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Mwari vakuitire nyasha chechi, Mwari vakuropafadzei, Mwari vakugonesei. Thank you so much. God bless you.